anga ichirwisana ngenyaya yeland ikoko saka nyaya yacho haisi kupera inoende kupolisi uyu opuhwe unga 3 months community service yedziso rakafa iri apedzepo ari kuuya osangana futi ari kurwa haatori papa nanhasi uya haadi kuona uya asi anogarisana anotogurirana mugano tototi anogurirana pane pakamira sekurumwa ndibaba anonga akatogurirana minda zvokuti ndichiende pauyo ndirotoona uyo echiona kuti wasvika here pauyo asi ari kutokwadzana kudaro zvokuti ari kutorwa uyu pandakasvikepo uyu haana kutouya kwendiri ari furiba wakatouya aine badza rekumunda ndakamudaidza kumunda uku ndichiti uya kuno kuti timbotaurira sososo tiri kubve kwamambo akatouya aine badza racho ende unorigarira otaura nemwe ariyo ndizvo ndirikutaura zviri chokwadi kwete zvokunyepere munhu ba zvokuti ndakatoona kuti badzaro uri padhuze nekuridi nekuda kutorishandisa nekwendii kushandisa ndiri kuri mati ndanodano zvakadaro murume uyu chiriponge chekuti ndambondoti explain hangu Colin chiturira nyaya iyi anhu aya ana kumbouya muno kosangana muno mudariro uyo ndio waindochema chema achitaura kwauri wakafurwa dziso ngeawa chikonzero hatizii ungatozope flow kuna complainant wacho nyakufurwa dziso uyu kukumbira unoti tokumbirawo maoko ndofunga mazana kuda tikomure ndo chaivo ava vanhu vanogurirana uyu utori pacommunity service nanhasi yekusevhe nyaya yauyu kuna wakatombosumba mwana wake akasevha unonga akatomboende kujere saka tisatapinda hedu munyaya yake achiri pacommunity service wakutoita futi nyaya dzakadai polisi yati chiikoni naye iyo zvapo wakatokwadza pandera pesoro rauyu ichibva asati atopedza community service yacho zvinozi chii aunodzokera kujera chimondipirero complainant murume uyo anonzi Chengetai Mambosa ini ndakapiwa stand ndisekuru wangu pandaigara pakaenda kuita cyclone panga pasingachagariki kubva ndatorwa nesekuru wangu kubva ndaenda kopiwa pandakapiwa ndigare ndagara ipapo murume uyu pana pendakatanga kuchera foundation sekuru Chingwaro saka ndapiwa pendakapiwa pendakada kuchera foundation pane paimbogara murume wainzi Pondo ndo pendakanga ndichida kugara pakauya mwana wake murume uyu auya mwana wake ya iwo ndo uri kuchera panapa wapiwa ndiani ndikati iwo umbori anani uri kundibvunza masoko akadaro zvikazi ai ndiri kutokutaura zvichakanaka ngoti mudhara angasvika panapa zvinoita zvemahari ndikati iwo ndo unokwanisa kundimisa kushanda kunze kwekwaChingwaro ndo anokwanisa kudini kundimisa zvaita kudaroko mukomana wakadzokera adzokera akazouya atu akomana auya atu akomana zvikazi iya iwo ndo uri kutoshanda apa ibva panapa ndikati aiwa ini handibve pano iwo hauna kodzero kundidzinga pano iwo chienda wotora chinyi abereki ako ini ndenda koshedza ndakadini akandipa panapa ndopenda vatuma mwana inini kuti aende koshedza kwaChingwaro baba acho akauya nebadza auya nebadza nebuwe raanga akabata zvingazi ibva pano ndinouraya munhu ati ibva pano ndinouraya munhu ndakati aiwa zvemurume hazvinzwaro unouya wotaura nyaya yako ini ndatuma mwana kupi uko kuti aende koshedza kwaChingwaro maona saka ekwaChingwaro ani paakauya murume uyu wakaenda kotiza atiza murume uchobva aenda kutora uta kumba kwake atora uta kumba kwake uchobva auya uchobva atokokachi utauya akoka utauya ini handina kutiza ndakati murume ukandipotsa ndikakubata totangira apapo ekwaChingwaro aya akaenda kotiza atiza ekwaChingwaro aya paakachizouya mwana wakwaChingwaro wakazoya aine sirashi saka pane arume akazoreketa saidhi kumusoro kurodhepo sezvo iwo anga apinda musango kuya kwandanga ndiri saka wakafunga dzimwe dzenguva vanhu vari kureketa kurodhe vari kuda kudii kubata iye ndokubva atiza murume uchobva aenda kumhatso kwake uchitanga kupotsera matombo ngereke nhari kumba kwake zvaita kudaro ndichozobva apapo anozoaka pona apapo ndichozochera foundation pazasi pacho ndachera foundation pazasi pacho pakauya mukomana watotanga kutokandira matombo ndichotobva pendaichera foundation paya ndichienda pendanga ndiri kugara pacho papapo ndaenda pendanga ndiri kugara ndichotobvisa masola ndoona matombo akutodini ari kutokandira ndichobvisa masola sola hwani yakaenda kovhiringika ipapo ndichotora masola angu ndichiisa mumhatso ndaisa mumhatso masola yani ndichobva ndafonera polisi ndikati murume uyani watangahe handizivi kuti ndingaita mararamirei
mapurisa akati uchiripo ere apa ndikati uri pano mapurisa musi wacho akati mira tione toita sei motikari dai na fuel asi tiri kudini tiri kuuyepo zvaita kudara kumurume wakabva aenda pochoita 2 days mapurisa aana kuuya ana acho achobva auya uchobva ataka kusirasha miti asirasha miti nandakasima mubanana nemupaini auya uchobva asirasha miti yane mabaka pane madondo rematsatsa nemupaini iyoyo uchobva atema pesi ina ataenda panext door pendakaenda ndichora tikati imwe maisa anhu here magayi avo pari kutemwa apo ndikati aenda kuisa munhu wemagayi ndototarisa panga patona tapuwa nahati chii chiri kuitika ndikati aregai ndiendere tikazi musaende ngoti anhu ane mapanga avo munodini munotemwa hanzva dzengu yakabva yasvika apapo tikazi sekuri indava ndichobva ndateisana tikazi asiyai zvakadaro ndichobva ndafonera polisi paya polisi yakazouya akomana yanga abvepo akomana ya polisi yakasvika ndichobva ndatoaratidza anogara papo ndichobva ndataura ndichobva taendepo nemapurisa taenda nemapurisa mapurisa uchosvika chodaidzira hati nani natapiwa uchobva tikazi akomana tauya panapa saka uyai kunoku matema miti yematema apo chii chamaa muri kuita tikazi tina kutema miti yemurume zvikazi handoiti panzvimbo pemaitira zvinhu wakusvika ipapo zvikazi waita izvi ndiani zvikazi tisitakwadzava ndimbokubata shamwari uri kutsanangura namba wani chaiko musoro nyanga kuti uyu uri kupa mhafuti mhirishonga yakangobve kumapurisa uri kuenderere mberi kunge mutikiti uri padanga uyu chekutanga iyena uyu wakambobva adipi kuye pana kushingapo pindura wakabva uripi muromona wakabva uripi badirwa kuno zvakaperera ande wakabva uripi abereki ako akabva aripi atoripo padhuze pachipapo ndo akatendeoga akabva aripo kuyabva aripi abereki ako angari mapurasi awo baba akabva aripi babangu imi vanhu vekure ndi munovhiringa vanhu venharaunda takabva tisusu kupi takanga teishandira mapurasi tikazobuda chibva aripi kuyewo mapurasi handitika mapurasi kwachikohomero chikohomero handiti ndo mwaishandaka kwakumbotsvake masitendi kupi kwakudzoka muise simbi uyu vakasimbi musatanga mwamhanya muise simbi atyi kutema munhu autyi kutema uri ndurani iwe chaita kuti uri pacommunity service anitika wotaka futi mhirishonga chizvanotangira yakaita ndakambosvike pamba pako ndinawe wanga usiri wild jereo zvokuti daitisina uende kumapurisa woti wapamha futi corporal punishment wakandirwisa ndakandikwa hejimende kukasabu akati saka nokuda mukontaura musaimwanisa nodzida sindaitaura zvendakasangana handawapidza zvake ndiri kuti wakabva ndakabva ndiri pamusha chengetai uri kwani kuno baba kwani kwangorima unotendera kuti mambo ngorima ndiwo mambo wako ndizvo chaizvo sabhuku chumba unotendera ndo sabhuku wako ndiye sabhuku wangu wadega unokupa here kuti unoda kutongwa kana udi kutongwa unoda here kutongwa kana kugadziriswa mubvunzo wabvunza ndochizwa wakakwadza munhu dziso uyo usati wapedzerana namambo patsuka maropa yawo zvekujeri ndezvekwenyu unoda ndikubvisawo ziso rako re unoda izvo zvitore banga tiri chokochoro mutsake uri toda kuuraya munhu mambo akatirambira arwere aishata masoro kudai baba anobvisa madziso awo akarurama zvetinoona zvitine evidence nazvo mambo tokumbira wange mwoyo wamwari baba wamusasiya arega andomborapwa phirisi remunombopa amweni ndirai pai baba wasitaenda
kupolisi wakasiya ataura zvaakanditaurira henge ngemuromo wake kuti kwai ndakapromisa he rimweni dziso racho rechitu. Handisi kunye baba, wakatonditaurira kudaro iye wacho uyu nyakufura uyo mukomana uyu uri kusevha iwe uri kusevhe panyaya yawakaita noisa nditi ndakapedza wakasevha yedziso takatanga yedziso makasevhe ipi takatanga kuti padziso makasevha yosevhiwa takatosevha musha wese tabva apapo mira pane ari kuti wabva kunosevha iwe wakakomita futi mecrime iwe uri kuti wakazomufura pamusoro pemusoro wake apo unozvitenda here kati wanga aine pafa paichinja ichide kundirova echitondirova ndakagara pamarotwe musesondo wakaitika zvizvi wakazodini iwewe utozvirova panapa ngei ngepamarotwe papana marotwe wacho papana marotwe wacho saka petakabva kukoti zvakazi mukadzoka unono mese tiri kumudzoserai kujeri ini ndikati uyu wauya nepafa yake ndakadaidzwa nemarotwe uya pano uriyo nepezvakaitikira paripo pana ukadzokera nauyu unokona here kugara zvakanaka toti umapetuka toti iwewe watonga panapa mutongo wako wabuda unokona here kugara zvakanaka nauyu musikarwisana ini ndinokona iye ndio nonigarira wewe ini ndotokona zvakanaka zvekuti zvitakabva kukoti naye yetapedzisika Wakusvika kumhatso kwangu iwe ndinoona ndinda kuti hanzi panapa pasvikiri unodzaka dzasiyati kana tichinge ndichitaura kaunonyarara zvako zvekuda kupenga zvine zvekupenga zvako zvichimwe chikukanya vanhu madziso handiti ndakatombosvika fu pamba pako ndikanombasvika imi nditoperekedza arume aya mune dmax mota yewaite saka ngatisati uramba kuona nonga mapenzani uruzve kana uida chimburirani wasvika kunako mano chikona wazwa musadaro uyu wauyo mapurisa yakagumira pari nyaya iyi iwe mapurisa pakusika nyaya yedziso mapurisa akachiti iwewe sezvo iya yange iri criminal saka izvo zvinokwanisa kuuya kumangara nyaya yako kuti uone kubhadharwa kuwadzwa kwakadii kwakaita saka ipapo handina kuzoendeko uchobva apara imweni uchoya chotema miti ichofonera futi polisi ichouya pangazouya forest wakazobva kwamutare akauya kuti aone miti yakanga yatemwa ngemurume uyu auya uchobvarira mafotos tukazi ashamwari hatisina zvimweni zvichada kutaura saka nyaya yako ichazi kutaurira kuti muchosangana kukoti musi wakati zvishuwa ipapo takasangana kukoti pepa riya ranga rabva kubva kwamutare rakatorwa ndiforest auya saka murume uyo wakabatwa ndiyo mhosva zvingazi yo shamwari asi iye wakaramba kuti mhosva handina kuipara zvingazi shamwari mhosva yawakapara pamba pemunhu pane wakatoya angatoona nyaya yacho angatora mafotos unofanira kuti ubhadhare murume uyo mari $674 mari iyo unofanira kuti ubhadhare saka izvozvizvi ungane chichemwerera zvaungada kutaura pamberi pedare yakatotaurwa kukoti imhuri ikaire yakatomboenda ese community service mhuri yeshe baba neana amwe atori kubijira amweni atori kujeri anake ari kujeri anaka amweni atori kujeri sazvo nhama yacho zveshe zvakandosimana apa tiri kutobetsera apengwa Pasurai mambo. Uchini munao. Mambo za amundu kubochele. Amundu kubocha here. Amundu kubocha here. Taure macho. Uchipinge paziya vandu kunobana mutizha. Ataure abapindure tinso. Ana mutizha ana mampoza anobva paziya. Paziya. Ziya zvechipinge. Ziya mamusha. Asaka vokutema next door mabinya. Inini ndisikadi kuti dare rikanganwe kuti uyu imhondi wakakuwadza uyo dziso rake. Mambo ane shamu
chero uyo asati aizirwa zvake kana kuti kudini yekuti munhu haufani kukuwadze munhu kudaro koko. Polisi ndaide kuti izoteererwa inotaurirwa iripo kuti kwazoti rudo kuurayire chituhu yondoramba yechiti munhu uyu unofana kusave community service. Justice haipindirani nezvakaizwa apa. Kupika kana ari makora aifana kupikwa paifana kutopikiwa makora apa. Sezvakaita mukadzi wacho ane mwana unomera community service mwese. Kwakuri kudini ko. Kwenda kwatakaita community service hatina kudzidza zvakazama kudzidze vana venyu kuti vasaende pamba pauyu kuti asvike pamukuwadze chiziso asi wakaenda kokuwadze ziso wacho wakaenda kopika 2 years wakatopika Remember, ndiri muri kuzwa kuti Toma urunga kunga kukasinonokera hake kuzvitaura ngokuti wakaite mujaini iko kacha kakadako. Nyaya yebadha yaari kutaura ka. Inini ndakatozvionerwa ngemadziso kuti ndiri kuti baba imwe ibvai kumunda iko nayo muuye kumba kunokuku timbotaura wakauya naro akaribata eshe nemukadzi wacho. Uye kogarire badha racho akagara panze. Zvokutadza kuti unenge atori against the fight every time. Pamsoro. Chipura zina ndo chinonetsana. Unoda kwenda korwisana example une badza yena une pfuti unodini. Unochidini manje. Unofana kushandisa apa. Wewe ne badza rako unopuwa summon rako. Zviri pamutemo futi summon ndoida kupuwa. Wako yene badza unoda kutovhundisira futi. Itori nyaya futi imweni titori nayo kuti isu akivhundisirwi. Uya kuno une nyaya yako yakadai. Iwe wakuuya wakaba nebadza nevhesi wapedza wakugarira badza riya riya pamberi pesamoni racho wakatarisa kuti ribudise bhiro rako rino. Uyo wakando hanzi ndakazotoita kuzitosainaka asika iwo sadaro bwana. Uyo akabvona asina kumbopuwa painizi mukomana wepa. Painizi asingomukotana nayo inini yotoida unonesa. Baba dai imwemi baba nekubviswa dziso kwemakaita nezvinhu zvemakaitwa zvese chini chemunoda kuti anzi muripirwe ndi baba? Ndinoda mombe 5 padziso rangu bozi rakatofa forever. Ndozvaari kutaura usamuchajira ukazhange tuzwa kuti unomuchaje 5 cents. Unozwa kuti jaswa ndi mambo. Iye ndiye zvaari kufunga maringe nekurwadziwa kwedziso rake. Wakarwadziwa. Iye nyaya yekuti wakanaka wakagara nemukadzi wake apa ngokuti iye vhesi yake yakanaka. Iye unoti haana mukadzi here. Une mukadzi here. Ndakasvika pabamba pake asi agariwo naye apa. Iwe unonge uchindosekerera uchiti kwai zvakanaka. Mambo batai munhu uyu. Buwe racho dai rakasvike pasiri penze apa waifa. Inini chandaida kuti mutaura chinhu wani pa $674 yawakazobvisa nekoti unere yawakambobvisa kumupora umboda kuenda kuoda unere yawakambobvisa ndikutaura Dai babekwe Wakutanga kushuta ungati hachazwi manje. Ndinere ndakamubvisa dziso. Baba, nyaya yemwana ni nyaya yenyu. Mamuri mwese nemwana wenyu muchirumbirira munhu. Mwana wenyu saka mwana wanaka akafa kujeri kwaari yoyo aone pamba paimba izosvika kudziso munhu chisungo mira shamari iwe une vana vako ndiwo baba vana ivavo uyu ndiye mukadzi wako wakabara navo vana ivavo tomboti iwa usi wakaita crime iyo yokuraiwa ziso asi mwana wako bara iwe nemukadzi unoti chiyo oti chiyo oti mwana hausiwe kuti mwana azoteere komhanyirawo iwo ndiwanga utanga kuenda kunani utitata babazvo saka wanga nemhuri yako semhuri saka mhosva ndewe kwauri
saka ndaikumbira ndizowe uno nemhuri yako pati pamwe chero ndakapokunohwa munda ndowangu ndakamudayo koti kuti iwewe chitora ndakusiya hangu pakadaro koti mai yacho chimbotaura chinzo munombobatata kuti wai 674 pa 674 yakataurwa handiti ine date for pay itudo kuti ende kubhadhara ndiyo takazimisa 16 April Judith apa uchobva ashande iyo zvizvo akazionini community service akapedza community service akazi community service plus resi ndiyo 674 mwana umwe akabara imwimwe uri kujeri uri kujeri ngenyaya yei uri kujeri kwenyaya inayo ndiyo iyiyo saka muri kuti ngemwana here kana kuti ngeyababa nyaya iyoyo kana makumuri kuchivanhu muri kuti mwana ndiyo unofanira kuzoya uri peziso kana kuti ngeyababa tingatoite zvokumira muri pamwepo ndakatomiswa zvimusaenda kubasa mutengese pamba mukomana achiita zvese ende ndibude ndaimbobvunzawo imimi mai dambudziko renyu nemurume uyo nderi dambudziko nemurume uyu inyaya stendi dambudziko nyaya ripo ngekuti uyu wakapuwe stendi ozigara apa uyu handizi azigara apa pakuende kobva paakazigara paya ngemunhu wakamuisepo pakaumuise muini mustendi yedu iyai muzvona todzoka kuna anhu aya noti mumwe akaise munhu uyu mustendi apa sabukuchumba hatisiri bedzi anokwanisa kubirira panyene takakura heni tsanongore asiya tsanongore echabva aendeso apo zvikazi toda anhu asingahwari ndizvo kwese kwakwaya nekwankwaiva ndikutendereratoziya ndakatomboverefeta kusvika ndisvike kumhatso kwino ndakatomupasvika utori usiku ndaida kutomubata utori usiku pandakasvika paya ndichibvunza baba muchonge kutyane kuti onge kunge kuadaidzira anga ari nepadhuze kudai saka taurai chokwadi chekuti ndiri kuone zvamakaita ndizvo ndisina kukutaurira ivo hapana chinotomubata usiku wese mhuri yenyu yese takatowepo nemapurisa tinomubata ochobva tobva taenda kobvunze kuna anhu aya akaise chii iwo naye zvikazi izvo zvaa zvake zvokuende paini zvokupinde muyadhi asi ndakamuta kuti apa ndopani mambozi anosvikira apa iwo chigara apa endi paakaiswa painge pakuti akeimba chete hapana chini munda muzvona asi iye wakatransfer kupinda apa kuti aone munda wakadini wakakura aiwa ndiudaure mamiriro enyaya handisiri atete nyaya handisiri anyaya yavingo ini ndinotsanangurawo sematsanangura nekuuye kuroorwa kwendakaita nemataurirwo ezvakadini makaendaere kwasabhuku kunoti tanetsana nemuganwa takaendeyo tasvikeyo tichotaura ngenyaya yemuganwa sabhuku chobva ati kwahai inini zvinonge zvatoite munhu wangu unonge atoita munomu handinei nazvo zvaatoita zvakadini Headman takaenda 22 December 2021 Headman wakati kwa hai mare mwandipa asi panguva ine taakuda kusima mvura yanga yakudini sabhuku uyo uchobva ati kwahai yonini ndinoite zvendinodini zvendinoda Buya akangana zvataura buya ati hai ini ndisabhuku zvatenge munhu wako ndicho zvaari buya musadai mudai mungadaro kaira mwakonvise chini anonika zvaita sabhuku wangu zvaita munhu wangu ndiyo chaizvo andizvo zvinoona andikwanisi kukwedzera ndizvo saka ivo mobvunzwa futi kaire munjenga
Mufuzo munjenga mataura answer 3. Ini ndamboti. Ore indamboti mira. Indambobvunze yo murume. Iwo ndo murudzwe pastor salisi. Unoona zvishamiso. Anoda. Unoda here kuti iwo unoda kutongwa mwamambo ngorima. Unoda here. Itakuti yes or no. Alright. Chumba wari kutaura mambo wake ndingorima. Oda. Kuna amweni anoita basa rekuti murume nemukadzi anomwa doro ese. Kuna ane basa rekuti anobhema ese. Mukauya muno mwakabhema mwechitipa zvimaanza zvenje makozodo izvikaye. Tinopinzana seri ndimozotipa maanza kwawo. Boza tobudisa madini hora tinotanza atidi zviro bamuno munhu zvisina basa rese. Nedini hora amene usadini hora pamberi apa uda punishment iyoyo uchapenda ungakuna kudini hora iyoyo ucharitorere mukati nemachisi takataura kuti munomu machisi adzipindi munomu dzinokuwadza ungai kuno uchadzitorera mukati umu zvinhu zvako azenda nedini hora sofumore pamusoro ndingakwanisawo here kuti hanzi ndingakwanisa kumudawo iri next musi wechitatu ndiri kuuya pamhatso pangu pachiumba apo ndiri kuuya ikoko toda kuti hanzi tisangane nasabhuku chiumba naheadman newewewe then toda kuenda koona mugano wenyu peumire chaipo tapedza usaembere maoko wakatoshaisha tapedza iwewe wagara iwe utone nyaya dzako dzeutori nadzo panozika nyaya idzodzo ndo wambotaura ukati hanzi chada kudziona semhuri tiri tega andiwazwai wati hanzi tinoda mombe 5 wamuzwa tichazozvitaura tiri papapo tiri paground mwaita basa mukakwanisa kuenda kumasuro kwenu musi wechitatu tiri kuyepo ngatisangane paground then tionesana tiri paground Hiriyo. I'm sorry. I'm just that in die up. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, tete.